Komba changu. Afaenda pa mukadzi wake. Watanga kubatana vachi. Anditi. Watotanga kuti kuda kuita zvaida kuita ndipo ndakamhanya une mukoma kuti iwe mhanya nekoko. Wautojirwa munda nembongo akarimachi? Nyama. Anditi. Uyu ndo paakamhanya. Ndo paakanosangana nezvipi? Nezvozvo uya batiza. Atiza ndo paakamhanya achiya kupi? Kuno kwachakonda. Kupfeka kwa ava anditi. Kupfeka kwawo manje ava akakuridzirwa chi? Munoziva inonzi dog style handiti? Ndo yakanga yapapi? Yaipa. Manzwisisa. Saka ndo pandakamhanya kudedza mukoma kuti imi mhanya izvi. Ndakasvika uyu akararisa mukadzi wangu nedumbu uyu. Akaita zvokurariswa pakubatiswa padombo so. Uyu akavhura zipi. Ava vakapiswa mapenda ava akasvika umu. Saka time ndakavamhanyisa ava ndikati ndabasa navo vakatadza kutiza nekuti mapenda anga akabata makumbo. Ndobva ndavasaidzira ndobva ndatanga kuti analisa uyu. Inini ndavakwirira takwanda sangari ndakamubata nemukadzi wangu. Zataureka ngoita chinochoma. Kama ndakakwirira dare ndakubata nemukadzi wangu. Pamusoro Ari kupinga mukadzi wangu. Magadi ya mani. Taurisa magadi. Silva Magadio. Silva Tanzo. Magari pakati vanhu vaviri vandini. Uyu chichenyi. Komba changu. Tererai mudzunguru. Akanga akateerera redhiyo nezuro. Nyaya yewakainzwa. Haisi nyowani. Yokubvukuka chisa. Ndokwandikainzwira muredhiyoni chibhozhongoro. Zvakaitika zvenzu zvakaitika. Uyo ari iwo wati hausi kuziva zvanzi nomukadzi chikomba chake. Unoramba basa. Nogamuchira sekudaro. Mukadzi womuridzika. Uyu kwamanje maipedza asitozoti akabatwa sei. Wakabatwa sei? Nai mama, taurai mabatirwa mukaitwa. Pamusoro isu ndakabva kunhamo kwangu kafiwa kwamakweto. Mani nguva yakadini muchidanana? Kubva 2023. Sure. Eh? Marara mwezi kanga. Asitarara tese. Asi mukudanana chiti. 2023 muchidanana chiti. Nemukadzi womunhu asiri musikana. Alright. Makabatwa sei? Tanga takagara uye anga akamira ina ndakagara padombo. Ndopakasvika murume wangu uya abva akautiza. Chete. Maangara padombo. Mugomo. Akakuona india. Ndakazongoona murume wangu asvika ndauziva kuti akaudzwana noti. Nai mama, kuti mugomo. Makanga mabva kuda kumugomo maite metsvaka uyu. Ndandendoona mabi yangu. Kana zvinhu zva simple like that. Takaenda mabi yangu. That means vanhu vane ukama wakareba. Enda vajairirana kavanhu. Mazvinzwana iye. Muere kure. Moyo. Mukadzi wenyu. Mukadzi wenyu ari kuti. Unomudzimai? Wangu ndina. Ari muno. Uyu
chimbosumuka munosaina pano. Muisirei mombe nembudzi mukadzi takaregedza zvida izvo tinyangara uyu mukadzi ngaachadyo uri mukadzi womurwe ndizvozve munomuda here murumo munoda mumwe futika mumurume muda vangani waniye ko uyu ndiani saka hana mhosva une mhosva nei Amsireda. Ike zvino zvindakugamuchira zvese zvavakutaura asi zvino zvinde zvekunyika chakana mama muchajai mombe dzako 4 1 2 3 4 asi mombe dzako 4 ini ndachaja ava ndo vakuchaja endanosaida iwe ni witness kayo iri kupi witness yako witness yako kara mukamuona achitei mukadzi ndiwo ndakatanga kuona akaenda nekuseri mugare mese kweadhiwe kwazengesa mukadzi abvakwira gomo uyu akatenderawo nekuseri abvakwira chi abvakwira gomo ii ndakaitawo semunhuwo ari kuenda kupi kurisesi handiti noti pativi pedu hapana matereti asi chinangwa changu chachiri chekuda kuona chi nokuti nyaya yakanga iripo ndane nguva ndakatatu one time ndichivatonganisa avo uyu akatomboda kuburisa banga achida kubaya upi achiti zvadhakwa handiti audzwa nauyu kuti unyenga chi mukadzi wangu handiti saka inini semunhu aitiswa mahombwe aya ndakati ndoda kuzvionera ndega kuzoitira mangwana takutogadzirisa kuti chi nyaya ndavaona avo uyu akanga ari pavari padombo handiti uyu akasumuka indakanyepera kunge sendiri kutobvisawo 2000 ndichidzikira chi ndichiti pamwoyo adini andiona asi uyu anoita sei hana undiona abva atena papi vandaona t-shirt yake yeblack yanga akapfeka ina v orange handiti afaenda pamukadzi wake watanga kubatana vachi handiti watotanga kuti kuda kuita zvaida kuita ndopandakamhanya nemukoma kuti iwe mhanya nekoko wautodyirwa munda nembongo akarimachi nyama handiti uyu ndopaakamhanya ndopakanosangana nezvipi neizvozvo uyu abva atiza ndopaakamhanya achiuya kupi kuno kwachakonda panhingi kupfeka kwaava handiti kupfeka kwavo manje ava akakwiridzirwa chi munoiziva inonzi dog style handiti ndo yakanga yapapi yaipa manzwisisi saka ndopandakamhanya kudedza mukoma kuti imi mhanya izvezvi so zvatodini zvatotanga ava akaswana saizvipi saizvo uye abva atizawo makaona chiteyo handiti ndakasvika uyu akararisa mukadzi wangu nedumbu akaita zvokurariswa kubatiswa padombo so uyu atitu akavhura zipi ava vakapiswa mapenda avo akasvika umu saka taime ndakavamhanyisa ava ndakati ndabasa navo vakatadza kutiza nekuti mapenda anga akabata makumbo ndobva ndavasaidzira ndobva ndatanga kutandanisa uyu saka pandaitandanisa uyu ndobva ndahakwa gumbo newaya ndobva ndadonha ndobva aramba achienda paakatenderera gomo achisvika kumba kwake vangu vari kunhamo bhosi pandikamutanza ndabva ndadarikira vangu vari kunhamo vakoma vangu ndobva ndasvika ndikati ndo zvinaita se zvaitika vanhu vese vavatanga kuita se tera vachimhanya bva vachida kuenda nobata kuti kouri kuitirei huniyo vakasvika kumba kwake asisiko pavakamuona akutomhanya kuroti kunokwira mota ndobva atiza ndobva vauya kuno kumanheru kwacho ndobva adzoka nanapurochi hameno nyaya yakasikovaudza
hameno nyaya yakasikowaudza ana approach ndivasi kusangana nemukoma uchira batini ndopaakatanga kutsanangurirwa nyaya yacho uyu ndopaakazonzi naapproach kwenda uchinishandisa uchiita zvinhu zvakapusa kudai hauzivi here kuti ana sekuru vanga vari kuitire chi munhu wakadaro akatosvika kwasabhuku sabhuku akatomubvunza kuti iwe uri kuzvifambisa sei ana approach futi wakamuteera kuti kwasabhuku iyeyi maita ivi mamisa mombe 4 anobhadharira isai muswa 8 mombe 2 pamuswa 8 ovajamba kuti pa 2 months obhadharidzwa 2000 vapei muswa 8 vatomongwa waine mombe vape mukadzi wani una vakadzi vangati unotora mombe pamusoro ichakamira chiri kundinetsa kune munhu mumwoyo handisi kuita zvekunzwa patakabva nogadziswa kwasabhuku akataura kati inini mombe dzangu ndakabvisa mukadzi ndakamuramba ndichimuona achifamba handisi kusiya mombe dzangu ndicharamba ndichidanana naye ushu makataura tauro munyararo iyi nyaya iyi maona tiri kuramba chiibata tinoda kuti vanhu vasitsika yakaipa tinopa kuti ine mafuva vanhu vasina vanhu vasi kuunzo iye haina kunaka saka mukaona tichiramba tichikuoneraso hazvive kuti wau uchizira tikufanana nefu tikagara panapa tochitorwadziwa kuti naye muroro kouzvitireko akonofene nengara munhu ka tinoda maanza hazvina kunaka uzvinzwa uzvinzwa here anoni munopenga iwo wandibvunza kuti anzi ndoramba ndichidya kana uka ndabvisa mombe dzangu iwo hauna kusungirirwa futi ka unoramba mukadzi unorambirwa mukadzi kufana saka aiwa nyika kwese kunzou kwese kune vanhu kuti vavada kufanana naye kana kutomutorera munyingina wake kana uchikuda kumhando iyoyo asi mhando iyoyo inongowanika kunzou hazviti kwakauko saka kuti tirambe chitonga nyaya yako chikondi zvinonda ari kuti aiye atozinzwa inoita kuti abhadhara next week akasabhadhara next week anoziva kuti chikaherereka tinoda kuenzanisa nyika naye hati kunzi kwakushu kwamahure chikonziswa nevanhu ivava kuda endai mumba uchiri kuramba chakondazouya manje chabva chazitaura kuti ungokasunga makumbu kuda kama munhu